Adoka chiri mabiangu tokutambira kunhau dzokugumizira dzomwedzi uno wakukadzi zuwa rochimakumi mairi nonomwe mwedzi uno. Kamutemo kakagadzirwa nohurumende kochimbi kochimakumi mashanu kogore rino kari kuvhiringana nomhuri dzinosvika chiuru dzokuchilonga kuchiredzi. Kwai mhuri idzi dzakagonzi dzikobve padziri kugara nokuti pada kugorimiwa sora rokugopa ng'ombe. Idi zvinotohwadza mabiangu kuti wanhu wavo wakabvira kare wari kuzviramba zvozvi, asi hurumende yakuita zvechisimba kuseenzesa mitemo yakadari. Paribe agoziva kuti wanhu wavo vachagodini kana kuti vachagoisiwepi nokuti waribe kunyepiwa kana kudini. Tunoimba kuti pachaita vachawamiririrawo kuti zvireruke kwavari. WaChina wakapuwa mvumo nomutungamiri wenyika yokuti wachere zvichehwa kunzvimbo inochengetiwa mhuka yohwange. Kwaiva kuita mabotso nowagari wokuhwangewo. Wagari wokuhwangewa wari kuzvidaba nokuti wari kuvhiringiwa kunyangwe nemweya wokufema pabodzipo nomagariro avo, pabodzipo nokunyangwe neminda yavo iri kutohwa ichindo vhiringiwa nokurigirwa pasi zvirimwa izvo wakarima nowaChina wa. WaChina wari kuseenzesa masimba wakapuhwa wachiti takapuhwa masimba nomutungamiri wenyika paribe zvamunotiita. Idi mabotso anogona kusiya vamwe warigirwa pasi. Alan Moyo kubva paaburisiwa mujeri agoreketa zvokugara kwache mujeri achiti magariro acho kugarisiwa kunge ng'ombe makatotirana mujeri rinofanira kunge rakataramukana. Pati paribe kunyangwe vanhu vanenge vachichengetedzisa zvodziwa mupengo zviri kuitika ba. Paribe agoziva kuti sei vanhu vakuru hurumende waribeka nhanda novanhu vanenge vari mumajeri. Idi pakanyangara mabiangu tinoimba kuti vachagoti nhadzirisa kuti zvireruke. Akambenga ari mukuru kukambani inotengesa mishonga yohurumende yoNatfarm Ziras Nyabadza kwai agonzi agogara mujeri kusvikira abenhuka kudare rodzimhosva. Tinoimba kuti nyaya yache ichachimbidza kupera, toziva kuti ari kutongiwa chere kana kuti ari kutakanurwa. Tiri kuramba tichindotenda Yawe wakavhurira nokusvinira guti romvura kuti rizaze munyika medu madhamu. Kureketa kuno kwai madhamu munyika yese achienzanisiwa nopakati zviri kureva kuti izvezvi anomvura inosvika zvikamu makumi mapfumbamwe noribodzi kubva muzana zvokuzara. Toramba tichizvitenda kwedu no kumabuja kwai dura romvura redu riri kusvika pazvikamu makumi manomwe noshanu kubva muzana. Toramba tichitenda Yawe idi. Hurumende kwai yagopinza panyaya izvezvi nokuti masoja akatsomwa. Pai waribe kutengera wakuru wamasoja nomapurisa motika dzawanga wakavavimbisa kubva zvawapinda mudare, kubva zvawapinda mukutonga mugore ra2017. Heno kuachasvitsana, asi tinoziva hedu kuti zviyo masoja inoboeka yevamwe wese ingareke kugoboeka. Pai wanhu wagongwarire bridge ropa Mwarazi kwai ratakuhwa nomvura. Kureketa kuno wanenge wachienda kuchenda mbuya wachibva nokusaidi reHeadlands kwai paribe kana maendero. Heno wanhuwo kuti wakuedza kudini kureketa kuno nokuti wazhinji wanoseenzesa mugwagwayu. Wanhu wazhinji wagoshamisika kuti kohoko naye wamonzora gobuda wachireketa kuti wagopuwa kamushonga kodziwa mupengo iwo wasiriba pakati pawanhu wanofanira wakapuwa. Heno kuti wakapuwa sani kana kuti wakapuwa sei, idi huoriho ukagotangira paka makwerikweru ano, heno kuti pakunozodoka kunenge kwadini nohuoriho. Vanamai nana baba kana tichinyepiwa kuti nyika yeZimbabwe iri kutiziwa nowanhu vanounza mari, tinenge tichireketa zvino kureketa kwegore rapfuura Zimbabwe yakandowana mari inosvika mamiliyoni makumi mana bedzi okuAmerica. Somali yakaunziwa nowanhu wakanga wachibva kunze. Izvi zvinotohwadza nokuti gore ra2019 kwakaunziwa mamiliyoni anosvika mazana mairi nomakumi masere. Gore ra2018 kwakanga kwaunziwa mamiliyoni mazana manomwe anomakumi mana anosere. Idi pakanyangara apa. Titatamuke edu kuenda pasi rese. Pai kuKenya wanamiriro dare reparamende waramba kusaina chibvumirano changa chanyohwa nehurumende
yawo pabodzi pono hurumende yokubritani. Izvi zvinotofadza nokuti wari kuti zviri kugofadza ba zviri kugomirira ba wanhu wawo zvakanakisa. Wati hurumende igobenuka kuenda koita zvibodzi itangise kubva kuti inogona kunyorerana patsva here chibvumirano cho. Wanhu wakapona mukukubiwa nokurohwa nokupinyiwa nomauto ekuCameroon wari wanotaura chirungu wachakamirira kuti wabatsirwe waone zvinovafadza kureketa kuno. Heno hurumendeyo kuti itogodi asi wanhuwo wakandoramba wakatsvomwa kureketa kuno. Dai yave yagumbwawo minamato yawo. Goodluck Jonathan wokunigeria agopuwa kamubairo ko munhu akaita runyararo muAfrica muno zvakanyanya. Toramba tichimuti pamberi naye. Kwai kuno abvana vanosvika 300 wokunigeria wakapambiwa noahwi weBoko Haram pokare. Zvinotorwadza mabiya angu. Tinoimba kuti wachagoboeka warichiri wakanaka. Tiri ipapo mabiya angu musenhawo nhau womwedzi uno waGorongonda. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.